Hi guys, welcome to Files TV. Muri sei kuma TV ese enyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. People's President Triple C Chamisa vane mapictures avo vari mugomo vachidya zvavo hacha. Mapictures aya ari kuratidza kuti vanga vane mazuva matatu vari mugomo vachitsanya kuti Mwari vevaIsraeri vauye vaite minana vabvise Zanupf panyanga isingadi kubuda iri kuramba ichitsika ichishandisa jende. Navo vakumbonhonga hacha vachigeza mashizha ehacha kuti machinda ehasha aburuke zvine masimba. Saka ndo nyaya iripo guys, vachamisa vari kugomo vari kutsanya vachitsanyira Zimbabwe vachidedzera kuti this time Zanupf haimbofi yakahwina. Asi varipo vamwe vazukuru vambuya nande vanoswera vachichema vachidedzera kuti aiwa vachamisa taneta nemabible verses, because vachamisa vari kungomira vachidedzera kuti ivo nyange zvikaita sei Mwari vachapindira. Taneta neZanupf. Zanupf iri kuraya vanhu, Zanupf yaneta nekuba mari dzevanhu nezvinezvi yakuba upenyu hwevanhu. Munongoziva mega ma-MP Triple C akawanda ari kungoadaptwa achibatwa achirohwa mamwe achiurayiwa. Saka Chamisa adedzera kuti this time ndiri kuenda kugomo. Saka ndopanga mapictures anga muchiona anga achidedzera kuti vari kutsanya vanongodya hacha chete. Saka ndo nyaya yanga tauya nayo guys, vachamisa vadedzera kuti zveZanupf zvoda kushandisa chisimba this time hazvishande. Mwari vari kuona, Mwari vachapindura minamato edu. Nyange mukandiseka, nyange mukandinyomba muchikira muchiti taneta nemabible verses, asi Mwari vanopindira, vachapindura. Inini zvekurwa hatikwanise because vamwe vanhu vanodedzera kuti ngatipinde mumastreets, asi vachamisa vari kudedzera kuti ivo ngatiitei peace zvokuti tipinde mumastreets panofa vanhu. Thank you so much guys, don't forget to subscribe, like our videos.